Kana ndine bendite venyunda dzoka. Rumba nchikutaurira nyaya iyi yemayoni eggs. Ndikati matombo made of pure rose quartz. Aunoisa mustonyeni. Dombo chero chero. Raunoisa mustonyeni kuti exercise ma muscles ako ekuzasuku. Ndikati ukaona stonyeni yako yava kujega dombo woziva kuti wabo. Ndikati matombo aya anobatsira for faster and stronger orgasm. Ndikati kuti vana ava vakapinda vaomba rume kana dzapinda idzi. Munhu anofanira kudzihwa. Munhu anofanira kudzihwa. Makegos ayatachitauraya. Ndikati mamuscles ngaa exercisewa. Imasuyi rinofanira kuexercisewa. Ndebamati kuziva. Kozai racho manje ndikarisa mustonyeni. Rinobuda sei ndikati mogomera. Vanhu vakavhunduka. Zvikanzi aiwa. Ngoda health and beauty all the way from Harare sent me this. Kanzi aiwa zuva. Pane mamwe aya. Akadai so aya. Ane tutambo, tukuma safety tambo. Kune vaya vanofunga kuti stonyeni yavo inomedza matombo. Very easy to use. It depends ne size yako. Vamwe vanotangira apa vachienda uko. Vamwe vanotangira uko vachienda uko. You put it in the sun to charge or you put it in natural light. You put it up in your vajayjaya the same way you put in a tampon. For 20 minutes a day, uchijima stonyeni. Muscles are supposed to be exercised. Yakadzi. You put this in your vagina for 20 minutes a day. Uchijima stonyen. Ma kegos. Aya taitora chikwa yunota ma kegos. They also help with kegos. Endo kusasiku kuno gara kuri moist. Kuri red. Kwa kasimba. Kuti muna kapindano ni ano zihwa. Medwe. Tererai. Vanenzewe wawa. Mukafone rava nuwe ngoda health and beauty kwa raroku. They also ship outside the country. Yes. They'll give you a set like this. A natural, pure, rose quartz, yoni pearl set. Anenzewe wawa. Ndakudzai vanava vanofanira kudzihwa.